Vaudze, vaudze, iwo, vaudze vanamate. Maswera sei hama neshamwari? Eh, tine shoko rishoma shoma ratingagoveranawo zvedu nguva duku duku inoyi yatatenderwa naJehovha Mwari kuti tinge tichipanana shoko riripo ndichaverenga zvangu tsamba kubva kuna zvakazarurwa 14 uh, pavhesi 6 pane musoro weshoko uripo vatumwa vanozivisa kutonga kwamwari pavhesi 6 zvino ndakaona mumwe mutumwa achiburuka pakati pedenga aine ivhangeri isingaperi kuti aparidzire vanogara panyika namarudzi ose nendudzi dzose nendimi dzose navanhu vose pavhesi 7 akati nezwi guru ityai mwari mumurumbidzei nokuti nguva yake yokutonga yasvika namatai iye akasika denga nenyika negungwa namatsime emvura nhau yandinayo ndeyekutya mwari ngatityei mwari ndokutaura kuita tsamba iyi watumwa wachidaidzira sokuona kwaita johani hanzi ityai mwari mutumwa aidaidzira aine evhangeri isingaperi tiri kutya mwari here mararamiro atiri kuita nekwatiri tiri kuunganidza zvose zvinodiwa namwari here zvinhu zvakanaka zvinoratidzawo kuti mwari wacho tiri kumutyawo shoko randauya naro nderekusimbisa iwe nekusimbisawo neniwo kuti titye mwari unoona nyika yatiri kurarama vamwe vanhu havachatye mwari wakungotaura mwari nemuromo asi vasingaite kuda kwamwari hanzi ityai mwari rega ndiverenge imwe tsamba iri kutsigira nhau yokutya mwari tikavhura bhuku yedu kuna zvirevo 8 proverbs 8 zvirevo 8 pavhesi 13 mukati kutya jehovha ndiko kuwenga zvakaipa ndozvitaura pavhesi 13 zvirevo vhesi 13 yazvirevo ndozvikutaurwa kavhura bhuku redu zvirevo 8 pavhesi 13 mukati kutya jehovha ndiko kuwenga zvakaipa asi zvakaipa mazuva ano ndo zviri kufarwa navanhu vazhinji dai taziva kunoenda mweya yedu kana nguva ichinge yasvika yokunzi taparara panyika panapa aya mashoko takafanira kugoverana kuudzana kuti hama tinamati hama titye mwari unofanira kuziva uchirarama panyika kuti no pane zvandinofanira kugara ndichiziva kana zvafanira kuitira mwari wangu ndichiri kurarama kudai nguva yekurarama panyika panapa ipfupi pfupi hatina nguva yakareba tichirarama pano panyika wani n'anga dziri kuya nekuku dziri kunyengera vanoita mabasa avo akaipa variko vanotoramba ivhangeri iri vanoti aiwa ngatifarire panyika kudenga hakuna zvakadai unge wakambokuenda hongu hapana akakuenda hapana anokuziva asi shoko ramwari rinogara nekusingaperi iro zvarakarehwa zvichazadziswa hapana chakarehwa mubhuku iyi chisingazadziswe vamwe vanotedzera mafaro enyika nekuti vamwe vari kumaitawo vamwe vanotedzera zvakaipa zviri kuitwa nevamwe nekuti vamwe vari kuitawo anzi aiwa ngatifarei ngatiitei zvese zvatingaite nekuti aiwa panyika panapa ukanga tangofa zvavharana sandipo pane nyaya satani akabvisa chakawanzika choumambo hwamwari muvazhinji chikonzero satani anoziva kunaka kweumambo hwamwari nekuti aigarako kudenga anoziva makona ese neupenyu hunoraramwa ikoko nezvose zveko anozviziva akabvisa rutendo rwevazhinji akabvisa zvokwadi yevazhinji mumwoyo yevazhinji kuti varege kufunga zveumambo asi vafunge zvakaipa n'anga vatumwa vasatani handisi kutuka asi ndiri kutaura vanoshambadza kuti huyai tiri kurombesa huyai mutore zvakati huyai muite mari ne3 days kana uine pfungwa dzinofunga one funga kuti mari yabvepi usina kushanda 2 mangwana zvichazoita sei? 3 kana zvazonetsa uchachema kunani? Vose vanoita zvakaipa pakupedzisira vanozongochema naMwari. Idzo n'anga dzacho dzikanzi dzarwara, yakuda kufa, yakutandadza iri papa, unotonzwa daidza kuti Mwari ndibatsire, ah, Mwari ndibatsirei. Zvakangofanana nembavha chaichaiyo, kana ikange yaba yomhanyiswa yotadzwa kubatwa, inototenda kuti hai Mwari ndinokutenda yakomana, Mwari waita basa hangu ndapona. Vari kutaura zita raMwari pasipo, asi shoko rati ityai Mwari. Tiri kumutya here Mwari? Cherechedza mufambiro wako, kuita kwako ndokureva kuita shoko kuti ityai Mwari. Ngatityei Jehovha Mwari. Zvakaipa zvose ngatizvisiyei, asi titevere zvakanaka. Ngatityei Mwari. Kutya Jehovha ndihwo uchenjeri, kurega zvakaipa ndiko kunzwisisa. Anenge achiona zvake ari kudenga uku Mwari. Uchiita zvaunoita, mweya uri kutofema unongo, hapana munhu akangoya panyika panapa senge dhaka kana unga shizha rangodonha mumuti ba. Aiwa, rangarira kuti ariko anochengeta vanhu vanotenda musimba raMwari, vane kodzero yekuponeswa. Kunyange tikati ngatinamatei, hama, ishoko razvokwadi kuti tinamate. Hanzi ityai Mwari. Alright, regai ndiwedzere. Tsamba yedu inongotsigira iko kutya Mwari. Tichavhura futi bhuku yedu yaZvirevo, tongoenda nayo futi pamberi mbichana, toverenga kana pa26 mukati, Zvirevo 14 vhesi 26 mukati. Pakutya Jehovha pane simbiso, pane simbiso kwazvo. Vhesi 26 ndo zvaikutaura. Pakutya Jehovha pane simbiso kwazvo. Kana uchingotya Mwari, hauvhundutsirwe, hauchikidzirwe nezvimwe zvinhu. Unoziva kuti usavhundutsirwe nevasingatende musimba raMwari. Iwe wimba naMwari, hondo dzose dzinorwa naMwari. Upenyu hwako chingo usarenda kuna Mwari. So nhau yekunamata haisi nhau yekuti taungana panapa toona taiwa ngatinamate. Aewa, mumwoyo mako, ukama hwako naMwari, relationship yako naMwari wakamira sei? Ukama hwako naMwari hwakambomirawo sei? Unombofungawo here nezvemurayiro yaMwari, kana kuti no, mupfungwa mangozara zvingorikowo mazuva ano kuti ayewa, ava vanoitawo izvi, rega tiite izvi, ava vanoita izvi, rega tiite izvi? Mwari haadhakwi, harisi benzi. Gehena hariitirwe zvivindi. Vakatadza vose vanotongwa, hapana akamborwa naMwari akabudirira. Ndinofara kwazvo kana ndichikuudzai mashoko aya, nokuti ndiri wavamwe wakaponeswa nenyasha. Ane nzeve dzekunzwa ngaanzwe. Vakakomborerwa vanonzwa zvinoda Mwari vachizvitevedza, nokuti iye Mwari Musiki wedu anoziva zvatinoda isu tisati takumbira. Nhau haisi yekumuramba totsvaga dzimwe nzira. Nhau haisi yekumuwenga kana kumuitira zvakaipa, asi nhau ndeyekumuteerera. Kunyange ukaramba Mwari, ukafamba nemufambiro wako, ukataiwa inini ndinofamba nekufamba kwangu ndega, haurarame wega. Ziva kuti mweya wauri kufema iwowo ndiMwari akakupa. Zvivi zvikawanda zvinoendesa kurufu, saka kuwanda kwezvivi zvako kuswededzawo padhuze nekufuwo kwako. Regai kutadzira Mwari, asi ityai Mwari. Ndafara kwazvo ndichitaura nemi, nekuti ndiri kuzvidzidzisa nekuudzawo vane nzeve dzekunzwa. Hatina mazuva akawanda tichirarama panyika. Rufu rwunouya, hapana munhu anoda kufa. Umwe anofa ari grade 1, umwe anofa achangozvarwa, umwe anofa aine 30, umwe ane 90 chaidzo. Anytime unogona kungofa. So nhau ingoripo, ngatigare tagowerana. Vanoramba Mwari wachona, e mogara maramba. Vanoziva zvokwadi yaMwari vachitenda vachiponeswawo, tichitoenda neupenyu. Unowimba nei? Unowimba nani? Ityai Mwari. Vane nhamo vanoramba Mwari. Vane nhamo vanoita zvakaipa. Hongu, bhuku yangu inotaura kuti hakuna munhu asingatadzi, asi rangarira kuti right, zvandatadzira Mwari wangu, wodzoka panzira. Nhau haisi yekutadza uchida wotaiwa rega nditadze ndozodzoka panzira. Aa, ndinokutendai kune vanzwa, ndoti kune nzeve dzose dzanzwa, Mwari wakuitire zvakanaka, muwe nenguva yakanaka. Ndinokutendai. Amen.